dai ndabatsirikawo padambudziko randinaro pamwana uyu. Ndinonzwa kurwadziwa nezera rine mwana wangu. Nini pakutanga ndaida kusacrifice mama. Asi imimi baba pamakazopisa foni yangu ndakanzwa moyo wangu kurwadziwa. Ndikati saka baba ndo wandiri kuda kuuraya. Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Kukuchingamidza kwatiri kuita pano pa Zim News Beat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyakuti. Takukutendai netsigiro yese muri kutipa, tikuona muri kusubscribe, muri kulike, muchiramba, muchikomenda zvakare. Kune vazhinji vari kubvunza kuti tojoina sei ma WhatsApp groups enyu, nyaya dzenyu todziwana kupi. Changodiwa kana kuti chinodiwa ingobaya subscribe pa YouTube channel yedu yakanzi Zim News Beat TV. Ukangobaya kabhero kako notification inouya pese patinoposta ma videos edu. Kune vasati vajoin nawo ma WhatsApp groups edu, itaiwo saizvozvo. Ungatadza kupinda mu4 ema groups aya, ukapinda rimwe chete chirega kuramba uchipinda mamwe matatu asara, nekuda kwekuti zvatinoisa mu group 1 ndizvo zvinongobuda mu group rechi4. Nasuno takwigira nyaya yamai dzivanyika vabva kwaRusape uko vakati aiwa muri yeZimbabwe ukazoona mudzimai afamba kukwira bhazi kusvika kuno kuguta reHarare, matambudziko anenge achiteera muri. Ndofunga vane mwana wavo ane 16 years dzekuberekwa avari kushaya kuti akaenda kupi. Ndofunga nyaya idzi tinombokupai, takakupai nyaya yaNatasha ainetsana zvakare nevabereki vake. Nyaya iyoyi yandinayo muzuva ranhasi inyaya yakada kufanana neye mwana iyeye, kusvika pakuti aiwa baba hamusi baba vangu, chii chinenge chaitika kuvana. Mama Makadi? Ndiripo Makadiwo mwanangu. Ndiri nani? Kuri sei kwaRusape? Aiwa kuTsvene. KwaRusape muri pacho kwana Chief Makoni here kana kuti kuma ichokwadi kumtownship kana muri kuma reserve? Okay. Dzinoparwa kwaRusape muchinodzitongwa kwa Chief Makoni. Hamuna mborasikira iko kwe? Aiwa haina hangu handisati. Chokwadi. Taona mama matitsvaga mukati ndidambudziko remwana. Zvakafamba sei pamwana? Ichokwadi mwanangu, ndinokutenda nemukana. Mwana wangu uyu ndingati ane 16 years musikana. Mwana uyu ndingati dambudziko rake pandakatanga kuriona anga achitori mudiki kuti mwana wangu akatisiya nei vamwe vana. Mwana uyu anga aine musikanzwa yekusatonzwisisa chaiko. Kana kutanga ari mudiki ukamutuma kuti ndipo icho mwanangu aitanga akutongesa mibvunzo wozotosimuka kutora chinhu chiya ichi. Saka zvadaro taingotiwo musikanzwa yevana. Takazoti rimwe gore anga ari grade 4 kana kuti 5 kana ndisi kukanganisa. Ane paakambonyimwa report book naticha wake. Takazoenda kuchikoro tindobvunzurudza ticha kuti ko sei mwana mamunyipa report, wakati mwana uyu akandituka. Saka endaona kuti andingambomunyoreri report mwana akandituka. Takangoti haiwa musikanzwa yemwana. Saka zvadaro mwana uyu akangokura angori mwana ainetsa kunzwisisa. Basa chairo pamba iva angotori makakatanwa nemwana iyeyu. Kusvika akazopedza grade 7 yake. Ndingati ari pa grade 7 ipapo ndo patakatanga kunzwa kuti aita akabuda chikoro aimboenda nekumwe kumaraini asati auya kumba. Uzosvika kumba late. Apedza grade 7 kudaro akazondoitawo form 1 yake mune imwewo college iri mupedyo netown, nekuti misha yedu iri mudhuze netown. Saka zvadaro mwana uyu form 1 yake ndingati first term akapedza zvakanaka. Ndichitoti kuna baba wacho honai mwana uyu akupika, honai mari zawo dzaakabuda nawo grade 7 ari kutochinja, nekuti paakazo wakanyora matest awo akatobudawo nema B nema A wanga atoripo. Ndikati honai mwana uyu ari kutopika zvakanaka, ari kutoperforma zvakanaka. Ndofunga inhau yekuti kwaakaitira primary ndo kwaimukanganisa. Saka zvadaro
mwana uyu ndingati dambudziko rakazotangira, dambudziko hombe rakazotangira apedza first term paholiday paakaenda kuma extra lesson. Ndo pandakaona mwana we kuti akabuda haadzoki kumba. Akabuda haadzoki kumba. Ndiri kuremember pane paakabuda akaita 3 days asi kudzoka kumba. Baba wacho wakaenda kuchikoro kwaaidzidza, wakatoona kuti mwana we kuchikoro anga achitosvika asiri kumba asi kudini asi kusvika. Patakazomubvunza akataura kuti ndaitorara mudombo riri padhuze nepanext pedu pane dombo rakaita chibako. Svika ndaitodzika kurwizi ndichitondotora mvura ndoisa muchigubhu yekuti ndizogeze makuseni ndoenda kuchikoro nenzara. Unozviitirei? Haana chikonzero chezvinhu chaaikwanisa kutaura. Saka zvadaro mwanangu dambudziko harina kumirira ipapo. Ndingati holiday lesson yapera tapinda mutemu yechipiri, dambudziko rakawedzera. Kunzvimbo yandinogara mwanangu hapana asingaziviba nezvekutsvaka kwandinogara ndichiita mwana uyu. Hapana asingazivi. Zvinhu zvakaoma mhuri yeZimbabwe. Ukaona amai vochema kana kutobudisa musodzi vanenge vasvika pakudzaiwa. Unenge uchitiwo ndasununguka mwana wangu achangofananawo nevamwe vana, remangwana rake rigova rakajeka, agokwanisawo kuchengeta vanin'ina vanenge vari pamashure pavo. Asi dzese idzi indangariro, kurwadziwa kuri kuita mama. Asi hazvingaiti kuti ndivaregere tisatanga kunzwisisa kuti nyaya iyi iri kuenda kupi. Iko zvino mwana ari kupi? Kubva ipapo paairara mubako akazowana here mubvunzo kana kuti anza yekuti chii ichaitira. Ndanzwa mama muchiti aitorara mubako asi hapana chaaitaura chinobatika. Hapana, chokwadi. Makazoita sei kubva ipapo? Takambotangawo kufamba nemwana uyu maprofiti umo, asi hapana chatainzwa. Waitonzwa dzimwe tsananguro dzisinei nezvamafambira. Dambudziko remwana harina kugumira ipapo, rakaenderera mberi. Dambudziko remwana kusvika mwana uyu takazonzwa kuti mwana uyu ari kuita zvemumabhawa. Kumashure uku taimbofungidzira kuti angawe madrugs, zvekuti tine nguva yatakazombosvika naye kuchipatara tichiti dai adini aongororwa kuti handi madrugs here. Mushure mekunge atiza akamboenda kumusha kwakabva dzinza rawo. Ndekupi kumusha? Kagananzara. Okay. Saka kudzoka ikoko takamuti mai groom post tikamutambira. Tamutambira mwana mutauni, takananga naye kuchipatara. Tasvika kuchipatara ikoko takatsanangura dambudziko redu sevanhu wangu wakutiziva nekuti takambenge taenda naye mwana uyu tiri kufungidzira kuti pada pane sexual abuse iri kuitika semwana ari kurara musango. Patakaenda naye kuchipatara ipapo manesi akati mai zvamuri kutaura kuti mwana wenyu anorara musango nezvataona patamutarisa hazvisi kuenderana. Mwana uyu imhandara yakazara. Saka tiri kushaya kuziva kuti dambudziko rake riri papi. Saka zvaenderera musi watazomutambira achibva kumusha takadzoka futi naye. Tikati isu taufungidzira kuti mwana angangone kudara ari kutora madrugs. Wakati kana zvakadaro chiendai naye kupi? Kuchipatara kunorapwa wanhu andotariswe. Tasvika ikoko dambudziko rakazoitika ngeremari. Takasvika tichitaurwa kunzi munotanga kudhindisa kadhi, pane matesti mairi anodikwa, rekutesta kuti haasi kutora madrugs here, rekutesta kuti pfungwa dzake chaidzo dzakambomira sei. Ndo patakagumira ipapo nekuti mari tatisina, baba wacho havashandi, takangogarawo pamusha. Saka zvadaro dambudziko remwana rakaramba richienderera. Mwana uyu ndingati kana mukutaura naye chaiko chaiko, nguva zhinji dzinenge dziri dzerafu. Inane paakasvika kundituka kundiridzira tsamwa katatu chaiko chaiko. Ndichishaiwa ndichishungurudzika kuti mwana wandakazvara shuwa anosvika pakundituka, ndanyanyotadzei. Saka dambudziko remwana uyu raenderera. Takazonzwawo namanje kuti mwana uyu anga akuita zvemumabhawa izvi, zvekutsvaga varume mumabhawa. Saka zvadaro takachida kuzama kumutsiura kuti mwanangu upenyu haudaro, tarisawo nemazuva ano kune zvirwere. Saka mukutotsiura imomo zvaitoita kunge zviri kutowedzera.
zvaitoita unge zviri kutowedzera. Watomutsiura udara aibva atobuda achienda 2 days hapo tozonzwa kuti azoonekwa uko. Munharaunda yandinogara mwanangu hapana asingandiziva nedambudziko rekuteera mwana iyeyuyu semwoyo wekubereka saamai kuti shuwa mwana musikana shuwa zvinozowe. Zvinhu zvakaoma muri Zimbabwe kuti chokwadi saamai ungaite sei unenge uchitotarisirawo kuti zvandagara mwanasikana ndipo pandichawanawo okubatsirwa, ndipo pandichawanawo opfuma yangu. Asi kana zvaenda nepamwe saizvozvi zvinoitwa sei? Asi hatingaregi kutsokotodza kuti tinyatsonzwisisa kuti mwana uyu vairarama naye sei pamusha. Mama, ndanzwa muchiti akanga akuita nguva yekuenda kumabhawa achinotsvaga ega varume. Ichokwadi. Ndinonzwisa ipapo tozoti vaya vasikana vanonomira kumabhawa vachitsvaga varume vane zvavanoya nazvo kakumusha kana kumba kuti izvi ndozvikuratidza kuti chokwadi mwana uyu achafambe nenzira dzakanaka. Chamakatanga kuona imimi kuti mwana uyu ndo nzira yaatora chi makaona chi? Takatanga kuona ndechekuti aiuya nezvipfeko zvatisina kumutengera pamba. Baba wake wakamupisira mbatya idzodzo kanokwana 3 achiti handisi kuda kuona mbatya dzatisina kukutengera nemari yako pano. Asi aiti idzi dzikapiswa idzi aitobuda obva aenda otondodzoka futi nezvimwe zvipfeko zvatisingazivi kuti zvabvepi. Ane kamunin'ina kake kanoteedzerana naye waizonzwa achiti ndamuona aine mari shandi ndamuona aine mari. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvakati tifungidzire kuti pada mwana uyu akuita zvemumabhawa zvachitsvaka warume, nekuti nhoroondo yake kumashure uku ndingati mumanama ndinogara vakomana vazhinji akapera kusanganisa kudanana nawo. Wonzwa rudanana newepapo, haudanana newepapo, hakudanana newepapo. Zvinova zvakandishayisa chimiro munzvimbo yandigere. Saka zvadaro dambudziko iroro harina kumirira ipapo. Pataiendawo naye kumaprofita hapana chakabatika chatakabuda nacho. Hapana chakabatika chatakabuda nacho kusvika anga kuti kana tikaenda nayewo kumachechi kuti andobatsirwa aitotitiza pasuo ipapo totosara taatega. Zvinova zvinhu zvakatishungurudza sewabereki. Asi chazotisvitsawo pano ndingati mwana uyu ane musi waazorohwa nababa wake akanzi nyatsa kunditaurira chaizvo chiri kumboitika paupenyu hwako. Kana usina kunditaurira chokwadi nhasi handisi kuregedza kukurowa. Ndo musi waakazotaura kuti baba mirai ndikutaurirei chokwadi. Ini ndakajoina wasikana vemumvura. Ndajoina wasikana vemumvura ndine mhiko yandakapiwa. Mhiko yandakapiwa ndeyekuti ndinofanira kuti ndidanane newakomana ndichirara nawo asi ndisingaroorwi ba. Iwe une chokwadi here nezvauri kutaura? Akati ndine chokwadi. Wakajoina sei? Iye anotsanangura achiti pane musi wawakaenda kumasports first term yaakuda koopera. Waenda kumasports iye anoti ina handina kuzvinzwa kuti zvakadaidzirwa kunzi mafomu 1 ese ndii muri kutanga kutakurwa nekombi yechikoro. Saka iye ari kuti mafomu 1 amwe ese akatakurwa. Iye asinawo kuzvinzwa. Pada semwana wemusikanzwa ane kwaanga atoenda. Saka ari kuzoti kombi yadzoka ichida kutora mafomu 2 iye akanga asara neshamwari yake imwe yaaitamba naye wari 2 wemafomu 1. Saka iye ari kutaura achiti takabva tanzi imimi mafomu 1 masara imimi muchazotorwa pekupedzisira. Iye zvinoti akutora mafomu 2 oenda, todzoka totora mafomu 3 oenda, todzoka totora mafomu 4 oenda. Panozotorwa maapa ndo panenge paine vanhu vashoma, imimi ndo pamunozopindawo. Saka uyu semwana aibvawo kure akaona kuti nguva iri kutaurwa iyi pandinozodropwa mutauni kuzofamba kusvika kumba unenge hwausiku. Iye ari kutaura kuti shamwari yake umwe musikana waaidzidzawo naye ari fomu 1 akabva auya kuzotorwa nekombi newabereki wake.
Saka ari kutaura kuti iye ndo paakanzi pindai tiende. Apindawo mukombi umu wanga watatu manje. Mwana wewaridzi wekombi plus iye neshamwari yakewo iyi. Saka ari kutaura kuti tasvika mutauni chakandishamisa ndechekuti kombi haina kumira kuti itidzikise mutauni. Yakapfuura kuenda kumba kwaigara musikana uyu waridzi wekombi. Iye ari kutaura kuti tasvika ikoko ndo kwaakajoinidzwa zvinhu izvi. Ari kuti ini ndakabva ndabvuma. Vakajoiniswa sei ipapo kana achiri kutsanangura? Ipapo haana kuda kupatsanangura. Asi akangotsanangura kuti zvakaitika tiri kumvura. Tichimwa mawaini nezvakasiyana siyana. Ende zvizhinji zvacho waiti ukada kuzomubvunzisisa aitaura kuti zvimwe zvacho hazviiti kuti nditaure. Saka ndo paakatsanangura kudaro kuti inini ndo kujoina kwandakaita. Pamunondiona chipiri chega chega dai makazvicherechedza kuti kazhinji ndaishowa chipiri chega chega ndo pataidikanwa kumvura. Patinenge tichidikanwa kupi kumvura. Saka ari mukubvunzurudzwa kudaro nababa wacho ndo paakanzi saka iwewe toziva kuti basa iri rine pamunozonzi sacrifice. Iwewe pakati pangu namai wako ngoda kusacrifice ani. Ndo paakapindura kuti sacrifice inonzi unosacrifice munhu waunoda. Saka inini pakutanga ndaida kusacrifice mama. Asi imimi baba pamakazopisa foni yangu ndakanzwa moyo wangu kurwadziwa. Ndikati saka baba ndo wandiri kuda kuuraya. Ndo mutsananguro waaiita. Saka ndo dambudziko randisvitsa pano muri yeZimbabwe tanzwa chimiro chakadai so ndakati iyi nyaya iyi haichadi kuti ndicheme ndiri mumba. Ngai ndochemewo kumhuri yeZimbabwe. Pamwe ndinowana rubatsiro. Ndo pandakaendawo kwatete kuda. Kwatete Tilda kuStar FM. Ndichindotsanangurawo dambudziko rangu kuti nevanodawo kundibatsira. Ndiri munhu asina chinhu, handina mari. Dai ndabatsirikawo padambudziko randinaro pamwana uyu. Ndinonzwa kurwadziwa nezera rine mwana wangu. Ndinonzwa kurwadziwa. Saka zvadaro ataura izvi akarara pamba musi iwoyo wechitatu manheru. Kwafuma chachina last week. Ndo paakataura kuti sisi nekuti kuna sisi wake wamwe wakuru ariko kumboko. Ndo paakati sisi nini ndinofana kuti ndindorare ndiri kuwabatsiri. Nekuti zvandiri kunzwa hazvina kundimirira zvakanaka. Ndiri kunzwa voice riri kutaura munzeve dzangu kuti iwewe watifumura. Usacharambe uchitaura zvauri kutaura nekuti ukaramba uchitaura zvauri kutaura tiri kukuvhara voice iroro muromo zvachose ende tiri kupofomadza maziso. Saka isusu hatina kuda kuzoramba tichimubvunzurudza. Takachiti mwanangu mangwana tombodzokera kumapostori kuya kwaunge uchibatsirwa. Saka ndo pandakati semwana aishowa ndikati kumusiya ega hazvitoiti. Chandei kumvura nekuti mvura yedu tinocherawo distance kunext door. Saka ndo patakanonga migomo miri tichienda naye kumvura. Saka tichingoti fambei akabva atsveta mugomo murodhi akati ndiri kumbotsauka ndiri kuuya. Saka ini ndaitomurezva semunhu ndanga ndamira murodhi. Ndo pandakazoona asingachadairi. Kuda kuzoenda paya paibuda nevoice handina kumuona. Kuda kuzotsvagawo wabatsiri kuti pamwe wangatsvage kumuwana achipadhuze hana kuwanikwa. Saka kubva musi iwoyo musi wechina kusvika izvozvi hatisati taziva kuti ari papi. Hapana munhu akamboti amuona kusvika izvozvi muri yeZimbabwe. Saka ndo pandakati handingachemi ndiri mumba. Regai ndiendewo kumhuri yeZimbabwe inzwe kuchema kwangu. Handizivi panozobva rubatsiro rwangu.
Zvino zvakaoma muri Zimbabwe kuti semwana ane 16 years makore acho mashoma tingabatsirane sei namama asi Guy ndivadzosere zvakare kumashure tinyatsonzwisisa nhoroondo iyi nekuti sekutaura kuita ndanzwa vachiti mwana wavo akatanga kuita izvi kumafomu 1 uko ndokwakanojoinisirwa asi ndanzwa vachiti kubva kukura kwake mwana aisateerera mwana akanga akatosiyanawo nevamwe vanhu. Mama ndiri kukudzoserai ndanzwa muchiti akambotiza akaenda kumusha kwakaberekwa baba vake kunova kumusha kwavo. Ichokwadi. Aenda ikoko tozoti zvichida mwe nzvimbo inogona kukanganisa mwana. Zvichida kwenyu kunzvimbo ndokwaanga ajaira ndokwazvakaitikira ambotizirawo kumusha kwababa. Pane here zvakanoitikawo ikoko ari kumusha kwababa kuti munyatsoona kuti zvakuita mwana uyu hazvisisiri zvega? Paakatizira kuumba kumusha kwababa haana kugara nguva yakareba. Haana kugara nguva yakareba. Ndakangofonera mai guru muchengetei kusvika ndaona mari yekuti akwire kombi tomubhadharira kuno. Ndingati akangogara 1 week. Asi pa 1 week iyoyo waingomuchengetedzawo semunhu wandakanga ndataura kuti mai guru mwana uyu ane zvandisiri kunzwisisa zviri kuitikawo paari. Saka kuti mugare naye ikoko nguva yakareba hazvigoni nekuti akanga kuti ndibhadharirei mari ndidzidze kuno. Tikati unogobhadharirwa mari sei? Pandatsanangura ndofunga ndasirira pekuti akazenge asvika pakuramba ega chikoro. Asvika pakuramba ega chikoro akanga atotiza. Baba wacho wakati bhegi rehembe wakaisa kupi? Akati ende ndindokuratidzei pandakaisa bhegi rehembe. Muri yeZimbabwe unorwadziwa nekuti bhegi ranga rakangokandwa pasaidhi perodhi zvokuti kana dai paina akasvika akarinhonga kwaingowe kungonhonga paanga arongedza mbatya dzake dzese asina kwaari kuenda. Ende dambudziko iroro rembatya dzake ritori dambudziko hombe rekuti mbatya dzake anongosiya pese. Handiti ndataura kuti anoti akabuda anoya ane zvitsva zvaanenge abuda akapfeka zviya anongotsvaka pekuzvikotsa musango. Haazodzokiko kana kotora kana kotarisa kuti zvakadii. Pane paakatiza aine sechewo yaaishandisa kuchikoro aisa tracksuit yaaipfeka kuchikoro, trouser racho netop nejaketi racho. Ende akanga tatoone nguva takarikotsa mumba tichiti iwewe unhu hwauri kuita kuti urambe uchipfeka uniform yechikoro nemalogo echikoro uri kusvipisa zita rechikoro hazviiti zvakanaka. Baba wacho wakasvika pakuzvikotsa but akazvitsvaga tisipo akafunyungura mumba mese akazvitora akaenda. Aenda akatoenda musechero imomo ine jaketi iroro. Akangosvika Marusape iye achitsanangura anoti ndakangosiya papaki muya munozororera vanhu muya. Kwakungotsveta atsveta kwakutoenda kwaakaenda kwaudzoka pasisina. Saka mbatya dzake chaidzo haana shungu nadzo zviya zvekuti tinorwadziwa. Mwana we akasvika pakuti ndakazvipa mubvunzo kuti mwana here wandichiri kugara naye mumba. Akasvika pakuti anenge ari mudining kana kuti mumba mawanorara. Munongoziva dzimba dzekumusha handiti tine makicheni yedu yatinobikira iri uko. Munin'ina wake ndiye anondibatsira basa rese. Iye anenge akarara omutsirwa chikafu chaibva obva amuka odya obva adzoka korara. Haana chiyamuro chaanga achandiitira pamba apa mwana uyu. Zvakandipa mibvunzo nekushungurudzika nekurwadziwa kwakanyanyisa kuti mwana uyu chimbori chii chaizvo chimbori chii. Plate yaadyira chaiyo aidaidzira munin'ina wake kuti uya utore plate but kumashure uku aisadaro aitomboita basa. Ipapapa zvakazonyanya kutanga ipapapa ndakazozvicherechedza zvekusachada kumbotumwa kuita ubhosi kuzvitutumadza kwakanyanya zvakanyanya ipo paperiod iyo yaataura yaari kuti yaanga ajoina
zvinhu izvi. Ehe. Ndazwa mama muchiti makambotukwa nemwana uyu. Ichokwadi. Makanga maita sei kuti mwana azosvika pakutuka? Nyaya yandambotsanangura kuti anga asingaiti shungu nehembe dzake. Ndakamuti iwe tora bhachi rako rawakasiya apo iro. Ndofunga rakanga raita almost mwedzi richingorohwa nezuva riri panze. Kana usingacharidika tiri rase zvachose nekuti ndo dzimwe dzembatya dzaakanga auya nadzo tisingazivi kuti dzabvepi. Ehe. Ndikati kana usingacharidi tiri pise jaketi rine kuti wona wakangoriti apa tsve riri kungorohwa nezuva riri kudii. Saka ndo pandakazama kudii kutora bhachi riya ndobva handibvutira kudai achindiridzira tsamwa. Ndikati mwanangu nechokwadi here kundiridzira tsamwa inini mai wako. Akanyatsa kundiridzira tsamwa kanokwana katatu. Ende izvozvo ndo zvakandipa kuti nditi mwana wezvimwe zvacho regai ndipote ndichigumbuka zvimwe zvacho ndichimuregerera. Ehe, nekuti ndanga ndakuona kuti zvaari kuita zvacho zvimwe zvingada zvisichari zvepfungwa dzake nekuti normal chaiyo yemwana. Ndaingoona kuti hazvingasviki pakudaro. Ndanzwa mama muchitaura kuti mwana uyu akakushungurudzai kusvika rimwe zuva matokolapsa. Zvakafamba sei kuti manga mashungurudzwa kusvika papi nemwana wenyu wekubereka? Mwana uyu ndingati semwana aingotiza pamba. Ndakazodaidzirwawo kunzi ari kuno. Ndobva ndateera kwaakanga ari. Ndasvika kuya akaramba. Nekuti musi wacho waatiza pamba akanga anzi nababa wacho uyu mwana waye handiteereri uyu. Wamwe wana wese wanonditeerera. Ko uyu sei asinganditeereri? Saka ndo muromo wakanga akuita chombo chekuti baba wati handiwateereri saka wari kuti handisi mwana wavo. Saka ndo paakanditi musanyepere kuchema kunge munondida. Ndiudzei kuna baba wangu. Zvinova zvakandishungurudza kusvika pakuti ndakangozodona. Ndikazobatsirwawo newakandibatsirawo. Ndikazotopatikawo ndatowo pane imwe nzvimbo pasiriwo paya pandanga ndadonera wakazofonerawo murume wangu kuti auye achizonditora. Ndazwa mama muchitsanangura nawe kuti pane musi waakakusenderai message. Ichokwadi. Zvekuti abuda amboenda ozongokusenderai message. Ichokwadi. Zvakafamba sei musi? Musi uyu ndingati baba wacho wakanga wamurova nenyaya yemisikanzwa iyoyi. Kuti iwewe misikanzwa yako mwanangu yanyanya. Handisichari munhu handisina chimiro nepamusana peunhu wauri kuita. Ndobva wambobata shamu bva wamurova. Saka isi takangoti ase mwanaka ndibaba wari kudiwo vari kuranga mwana wavo. Ndobva tatopinda munda taakusakura. Ndobva tazonzwa kamunin'ina kake kaakutodaidzira kuti mama baba sisa hapasisina waenda. Ndobva tatotsveta zviya mapadza taakutsvaga tifungidzira kuti achiri padhuze hatina kumuwana. Tizonzwe foni yatosvika manje mazuva rodoka kumusha wakati mwana asvika kuno ari kuno asi ari kuti dhedhi wangu wandirowa. Wakati ichokwadi zveshuwa ndambomurova neunhu waari kuita mwana uyu hausi kundifadza. Saka rechimangwana racho ndo paakati mai guru waenda kugadheni wasiya foni yawo pachaji. Kwautora foni iyoyo kwakuisa meseji yekuti ndafa kwakusenda panhamba dzababa wacho. Tikatombochema pamba pakatozara vanhu. Pakazochikonfemwa manje nababa wacho manje kuti regai ndichifonere wari kumusha kuti ko zvafamba sei kuti amwe mushonga. Ndopa wakanzwa kuti kwani uyu atori paseri pemba. Pawakanzwa kuti mwana uyu paakaziva kuti soko riya radi rasvika ndo paakabva achitiza. Kwautiza achidzoka futi kumba. Saka vanhu vakazoparara sei? Makazoudza sei vanhu kuti aiwa soko iroro rakakonfemwa vanhu vachipo. Ehe. But zvakakuomerai sei kuti muchiudza futi vanhu? Bozi foni inogona kungoiswa paloud but inogona kungonzwa isusu tiri padhuze. Pakaoma mwanangu nekuti uyu sisi wake uyu
haagari pamba akaroorwawo kwaakaroorwa. Ndakatozongonzwa kuti akanga achifendawo vanhu vachitomubatsira. Kwauzoti sisi wake vandinaye kumba waifendawo vanhu vakanetseka naye. Iye sisi wake uyu ari papo akambotiza senyaya yandiri kutaura kuti mwana we anga angowe kuti akafunga kwaada kuenda anotoenda. Ane paakaenda kwakaroorwa sisi wake uyu akandoita zvinhu zvekuti kana nanhasi hatina chimiro kwakaroorwa mwana uyu. Akasiya apaza dhore varidzi. Avaenda kunhamo wakati rega tiloke mukati semwana anoita pfungwa yekutiza. Ndopaakapaza dhore varidzi akatora bhemba. Kumba kwemukwashi. Chokwadi. Saka watiza kumusha apedza kusenda mameseji vanhu vanzwa nekukadzika nekudona adzoka kumusha akasvikoti chii? Hapana. Ende vakanga varipo wakati musataure nezvazvo musamurowe. Hapana akazotaura nezvazvo. Ya, kune vamwe vabereki mama tozoti vakanyanyonetswa nevana zvakapfurikidza. Vanoti aiwa regai timboenda naye kumapurisa. Timbonomurovesa ikoko akambogara kana zuva. Patinozonomutora anenge achinja unhu hwake. Makambosvikawo padanho iroro? Takambosvika mwanangu kumapurisa takasvika kanokwana katatu. Saka mapurisa ini ndakada sekuona kuti pada vaitarisa eji yemwana. Havana kumbosvika padanho iroro nekuti vakatozondirifeya kuti aiwa uyu mwana mudiki. Endai naye kusocial welfare ndokunoitwa counseling yezera rake. Ndikazosimuka naye tikaenda kusocial welfare. Social welfare inoita counseling iya iri deep. Iya yekuda kunyatsonzwa nhoroondo yekuzvarwa kwake. Kuti akachema here paakazvarwa, hana mamwe matambudziko akaita here mukuzvarwa kwake. Kusvika waitawo counseling yawakaita kusvika watadzoka naye kumba. Saka ipapo akaitwa counseling haana kumbochinja? Hazvina kuchinja. Saka maudzwa izvi mama, ndanzwa muchiti paakazorohwa nababa ndopaakazotaura zvekuti ndakajoina vasikana vemumvura. Chokwadi. Ende ndirovimba sekuti seshamwari dzevana vabereki vanenge vachitozoti mwana wangu anotamba nanhingi, anotamba nanhingi, anotamba nanhingi. Chokwadi. Hapana here pamakazombowana simba rekuti regai ndiende ndinonzwawo vabereki vesahwira wemwana wangu waakaenda naye kukombi, vasiri varidzi vekombi ava. Handi vakaenda vari vatatu vanava. Mumwe wacho kuti ndinonzwa kuti ari kugarawo sei nevabereki vake, ane matambudziko ari kusangana nawo here akafanana neandiri kusangana nawo? Chokwadi mwanangu. Shamwari iyi ini handiizivi nekuti uyu mwana wangu tinogara kururawo. Shamwari yake yenge iri yemutauni. Saka handina kubvira ndaita ruzivo nayo. Asi iye musi waarohwa nababa wake achizodudza zvinhu izvi. Akataura kuti akabvunzwa nababa wake kuti saka ivo vakakujoinidzai vana vavo havachaendi kuchikoro here? Akapindura kuti vanoenda. Asi inini neumwe wangu. Iye ndofunga ndiye wamuri kubvunza nezvake uyu. Akataura kuti inini neumwe wangu tisi takabva taramba chikoro ende murambiro nzira yandakangorambawo nayo chikoro ndo yakaitawo umwe wangu iye. Saka hamuna kuzonyatsombvunzisa here kuti ko pakurara pavanorara nevanhurume ava ndezvipi zvavanenge vachida zvinonoshandiswa kumvura uku? Ipapo ndingati zvizhinji anga asingazotsananguri. Sematsananguriro andamboita paya kuti zvimwe zvacho aita anga asingatsananguri. Anga asingazotsananguri ndofunga pada aiti regai nditsanangure zvakareruka. Saka anga asati akuudza here time frame yekuti zvichida nguva yakati ikasvika ndopandaifanira kuzouraya baba sezvo vakanga vandikanganisira? Akataura. Akati after 3 years ndopatakatarisirwa sacrifice. Saka hana kutaura here kuti ndaizodii kuti baba vafe kana kuti akangoti? Hana kuzenga atsanangura. Hana kuzenga atsanangura ba. Semunhu akanga ari kuti zvizhinji zvacho ndofunga
ndofunga aiona kuti aramba achitaura zviri dhipi pamwe mwana waye nekuti achitsanangura anototi ndainzwa voice raitaura munzeve. Ehe. Saka ndofunga kana kuti zvizhinji zvacho aizoda kuti akada kuti atsanangure pada aizoyo nekuti paakaenda kwaMai Guru ini ndakamuti nai mwanangu zvawakanga waona kuti izvi ndo zvaitika wakadii kuzvinamatirawo iwewe pachezvako zvine simba. Akati mama pandakambotiza ndikaenda kwaMai Guru ndakazama but usiku iwo handina kurara wachindiwinga. Ehe. Wachindiwinga kuti uruda kuita sei hazviiti izvozvo zvauda kuita. Alright mama, saka chamuri kuda imi mubatsirwa nacho ndisati ndataura hangu nasisi vacho chamungade kubatsirwa nacho imimi pamwana kuti titi aiwa mwana akubatsirwa apa chamungade imimi chi uye kumapurisa makanoripota here kuti muri kushaya mwana? Takanoripota. Paashayikwa ipapapa baba wacho wakaenda wakanoripota. Okay. Saka chamuda kubatsirwa nacho imimi nasi uno chi? Inini chandiri kuda kubatsirwa nacho nasi uno ndechekuti dai mwana uyu ndakwanisawo kuonawo wanondibatsira kuti adzoke pamba. Vanogona kushanda kuti mwana uyu adzoke pamba. Kana adzoka pamba ndochifambawo naye ndichimurapisa kuti izvi zvinhu izvi zvirapike. Ndingati ndo chikumbiro changu chihombe. Ndo chikumbiro changu chihombe chandiinacho kuti dai ndawanawo wabatsiri wandiri kukumbirawo ndewanondibatsirawo hawo pachena. Nekuti mari ndina mari. Zvinoita zvakanaka. Ndofunga muri kuona kushushikana kuita mama kutambudzika kushungurudzika mukati memwoyo kuti ndoita sei mwana wangu musikana ane makore 16 ekuberekwa. Sekuziva kwedu mwana wokuti anenge achitoda care yevabereki kuti vamutarise kuti adya here apfeka here asi nhasi uno havasi kutoziva kuti mwana yeye ari kupi. Vakandoripota kumapurisa tinoimba kuti vemutemo vari kuitawo basa ravo kuti mwana yeye awanikewo kuti ari kupi. Kune vanokwanisa kubatsirana namama vana sekuru nanambuya maprofets vana madzibaba uko vana papa ndiyo nguva yekuti tibatsirane nemhuri tinyatsonzwisisa kuti madrugs here kana kuti zvine chekuita nemweya yetsvina yapinda pamwana kana kune vanokwanisawo kubvisa nawo dzemanjuzi iwaya akajoiniswa mwana tobvisa mwana odzokera kuchikoro. Pari zvino regai nditaure nasisi vacho ndimbonzwisisawo kuti sevasikana toziva kuti masecrets ndo paanotaurwa vachitaurirana semukoma nemunin'ina. Havana kumbotauriranawo here panhau yenyaya yakaita sei? Sisi vashandi makadini? Tiripo makadini. Tiri nani? Siti handina kuzobvunza kandi ndazongonzwa kuti sisi vashandiwo. Chokwadi ndonzi Mo Blessings Wanyika. Okay. Sisi Mobi. Kwakadii kwaRusape? kwaRusape kuri nani osho. Naika. Aiwa tinozvinzwisisa kuti kana zvinhu zvisina kunyatsogadzikana kuti titi kwakanaka zvinenge zviri zvimwe zviya. Ndinzwa mama wesenangura kuti ndimi makambotorawo munin'ina mukati zvichida mweya nzvimbo uri kumutera regai ndimbomutora ndiende naye kupi kwandakaroorwa. Makamutora mukaenda naye kupi? Chekutanga handina kutomutora because mama watsanangura wachiti aita zvekutiza kumba ozodzoka. Saka akatongotiza kumba kwakuina namama ikoko. Inini ndaitoenda kwandaitoenda ndonzwe foni yatopinda kuti ndiri paGoromonzi 10 off ndoyafamba sei kuya kumba kwenyu. Saka ndakabva ndoti hapana zvekuzviita because varanga radoka vanatongomudhairekta kuti kwira so. Ndobva atosvika komutsanangura kuti iwe wabva sei kumba zvanzwa namama wautombozviziva kuti ndokwandiri kunoku. Ndakatorara pane imwe mukomana waidanana akakatotiza kumba zuru wacho koundorara kune umwe mukomana kopiwa hembe dzemukomana yeye ndo dzaakabva tengerwa foni mutauni ndo foni yaizofundifonera nayo. Laini rake aifamba naro? Anga atopiwa laini remukomana iyeye. Namba dzevanhu vese anenge achitodziya hake nemusoro? Akatofonera mwana wenzvadzi yamama anogara mutauni kuti
ndifonai kumba kuna na mama wandipo namba dzamuopi saka akafona kuna bamukuru wangu wari kumba kobva apiwa namba dzangu sekuru aya ndobva wafonera iye bheki nenhamba dzangu ndopa akazondifonera. Asvika atsanangura kwaakarara zvakazofamba sei ipapo? Ndazomva wachiti kana kuti Tyson nevakwasha zvinhu zvakutotiremera. Chokwadi pakaita nhamo muraini saka iye takabva tamusiya kumba musi wekutanga because nhamo yanga iri yeukama ndobva tamusiya kumba zuva rekutanga tadzoka kunhamo kundoti kumba kwarara sei ndopa takasvika munhu asipo ameno kwaanga atoenda patazova nditanga kutsvaga because goromodza apana kwaiziwa ndikati ino akatanga ungoenda kunokuzivira kupi panatanga kumuteera saka ndauda kutomubata kotanga kutondituka zvikanzi svikai panapa ndokucheka icheka ine bhemba randakabata saka ndakabva ndafonera murume wangu kuti uya kuno kundiri kugomo rakati kotanga kundichingura nerodhi iye kwaienda because aisaziwa rodhi aianga ite kutendera saka anga kutodzoka futi kumba ndopa akazodhumana nabamukuru wacho kumberi kobva watodzoka mainini chii pana chaitaura chinhu chinobatika saka tata kutya futi mangwana chauda kudzoka kunhamo kuti anogona futi kudini kutiza ndobva asirwa akirwa mumba isu tienda kunhamo mangwana makuseni tadzoka kunhamo ndopa takadzoka dhora gwejenurwa mabhemba mapadza mapanga zvose zvakazara padho kotoniona kuti munhu yatotiza saka ipapa handina kuzomuteera bamukuru wacho pawakatombomuteera kumashure uku aiti wakuda kumubata koti ndisiye mukasatondisiya panapa ndinotokufuremira nyaya yekuti mandirepa saka paakazogwejenura dho apa achitiza haana kuzoteerwa patazofona rari chimangwana chinzi kuti asvika iye akatotifonera usiku hwacho achinditi ndatorara izvozvi ndikutodya sadzi ndikutoenda mangwana ndatengesa foni yangu ndikati kana uri kuenda kumba zvakanaka patangorera kozonga kuti kumba mangwana asvika. Saka ipapo pese pamaigara naye apa anambobvira akutsanangurirayiwo kujoina kwaakaita vasikana vemumvura sekutsanangura kwaakaita kumusha. Ini ndaimbomubvunza ndichiti iwe nyatsombotaura kuti kutotizira hako kuri nani kunzwa kuti akasika kurooro zvitori nani panoti unenge uchitodana nhingi tasauri zvauri kuita but haana chisvinu chaakanyatsa kutaura akati ini naona mama asi pane shoko raakataura ndakuzotorifunga nekuti izvi akajoiniswa izvi pane shoko raakataura akati inoona mama unenge uchindifungira madrugs unenge uchindifungira kuti ndinorira nevarume ngausatombotifungire zvavo izvozvozvo ndikati chii iwewe chaunoita chaunoti wasafungire ichocho zvikanzi hapana saka panguva chanotombozvisa musoro ndangoti amini but zvimwe zvese haana kukwanisa kunyatsokutsanangura zvimwe zvese haana because patakatanga kuona kuti pane zviri kuitika because toenda kumasowe bamukuru wacho akatoti ngatimboende naye kumasowe but hapana chaitombobatwa chisvinu chinobatika. Kumasowe kwacho vaiti kudii? Avaitongoprofitawo zvimwe zvakatosiyana neizvozvo. Pane pandandakangana saipapo panyaya iri kutaurwa ini takazomubvunza kuti iwewe ko sei pese pataiendawa newe kumasowe uku zvaisabatwa izvi akapa mhinduro yekuti ikoko kwandakajoina uku ndo waivhara zvese izvi kuti zvisabatika handizivi ndaizviita asi kuti ikoko kwandakajoina ndo waidi ndakarwadziwa mwanangu tine pamwe pasowe patakaenda ndaendawo nekamari kekuti ndaakudzokawo murodhi topfuura nepamashopu ndozotengawo kashuga nekasipa ndakatobirwa ka$5 pamasowe ipapo ndikabatikana kuti zvino ndochiziva nhamo ngani kumba kwacho hakuna sipo yekugezesa kamari kandaenda nako ndichiti ndindobatsirwewo pasowe apa ndatobirwa. Saka abva ndopaakabva adzokera kumusha. Ndopaakabva adzokera kumusha. Nhamo iyi shoko renhamo rakasvikawo sei kwamuri? Yekurwara kwaari kuita kwekujoinawo. Aiwa, ndanzwa machitika pane meseji yakazosvika yenhamo iyi. Panguva ichitoenda kumashops nabamukuru wacho
pandatofonirwa namama wakatongofona wachitochema kuti wimba ashaika because ane mazita 2 wati wimba ashaika sana atongodonha ipapapo foni yangu ikatotsemuka pandazomuka kuzoenda kumba ndakazotozvinzwa papaya kuti haana but handina kuzvibhilivha razozvibhilivha rari chimangwana asi ndaitofenda rodhisinzowira kumba. Saka zvamungadewo imimi sasisi kuti muna wenyu abatsirwe nazvo chii? Ini ndotongokumbira kumhuri yeZimbabwe kuno vanogona kubatsirawo kuti zviri pamunino wangu zvibve nekuti mai vangu havachina kana rugare. Everyday vanenge vachingondifonera kuti mwana wangu kunoku hazvina kumira mushe kana kamunin'ina kangu kadika kanorohwa kuti anga asiri mwana wamai vake. Anombotaurira chikonzero waya achirova munin'ina wake kudai? Ambotauri ndokuti akati aiti hundumudzane but asha dzacho dzainadzo kozi paka ndakanzomwa vachiti paakabvunzwa ipapapa kuti saka makauraya vanhu vangani akati takatouraya umwe musikana aitodzidza pachikoro paidzidzira kauraya munhu 1 saka tautongorarama hana dziri mumaoko kuti 3 years dzacho dzikakwana taitaurasikirwa kuti neumwe munhu. Sa 3 years aitanga kuverenga gore rinori here kana kuti? Aiti takatokwana rekutanga kwasara 2. Saka mabviro akaita pamusha ndanzwa mwama wachiti akasiya atsanangurira sisi vake vahombe vari kumusha. Haana kumbokutsanangurirawo here imimi kana pafoni kuti ndo zvandakuita izvi? Inini kubva pakabva uku kumba kwangu hatina kuzotonyatsa kutowirirana because pane pandakazoenda kumba ndikatosvikawo kumba but haana kutondimhoresa ndaitofunga kuti nyaya yakatopera but akangondinyararira kuti anga asingandizivi. Saka kubva paakabva kumba kwangu apa haana kuzombotaura neni saka ndakazotongonzwa mumwe wachiti izvi kujoina izvi tizapamba hasi kuonekwa. Aiwa tinotenda sisi nekutipawo divi renyu. Mazvinzwira mhuri yeZimbabwe ndataura namama ndikataura nasisi vashantewo tida kuedza kutseketudza kuti tinzwisise kuti dambudziko ringadai rakabva papi asi tazosvika apa kunzwisisa kuti aiwa mwana hauzi kumbimbi ndoga hakusi kuita kwake oga mwana akaputirwa nemhepo yekujoiniswa kwaakaita zvishave here vasikana vekumadziva. Asi chikumbiro chakumbirwa namama ndechekuti dai ndangokwanisawo kuwana anokwanisa kundibatsira padambudziko iri kuti mwana uyu abviswe mhepo iyi nekuti inini mari chaiyo handisisina munharaunda chimiro handisisina manzwa sisi vacho vachitsanangura kuti even kumba kwangu akasiyawo aita manyama amire nerongo zvekuti amai vakutoti kana mukwasha hatizivi kuti tichamutarisa sei nekuda kwekuti mwana akasiya apaza madhoo akasiya uraya zvinhu zvekumukwasha. Asi shoko ndiro kana nhamo kana kuti dambudziko rawira mumwe wedu semhuri yeZimbabwe tobatsirana kuti dambudziko iri risvike pakupera. Tiri pano paZim News Beat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyaugotiti Chisarai. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.